Makadi muri yeZimbabwe. Muzora nhasi tiri munzvimbo yeMhondoro kana kunzi kuMarirangwe. Kwataenda kunove kune chitiko chinosuvisa chakaitika ikoko kuburikidza nekuda kwenyaya dzemhuri. Asi tine urombo kuti pakazove nekudeuka kweropa. Saka tauya kuti mhuri yeZimbabwe tikuzivisei kuti nyaya yacho zviri kumbofamba sei, tichitaura nehama tichinzwa kuti nyaya yacho ndezvipi zvakaitika, chii chakatora nzvimbo. Regai tisangane nehama ndichitaura natete vandinawo muzora nhasi tichinzwa kuti nyaya yakamira sei. Tete, makasununguka kusangana nemhuri yeZimbabwe muchizivisa zita renyu kuti uyezve bhuku ratiri tiri kwaani, under chief ani? Inini zita rangu ndinonzi Esnat Bias. Ndiri mubhuku ramashanda Chief Nyamwida Mhondoro. Alright, mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti chii chakanyatsotora nzvimbo chakapa kuti tizove tichirasikirwa neimwe hama yedu zvaita kuti tizoungana muzora nhasi. Alright. Zvakaitika nezuro kuseni, ini ndichitobopa madhongi. Baba vacho pawakamuka vachibva ndishedzera pahwindo kuti Alfred sunungurai tambo dzemadhongi dziri pangoro tiise gijo tiite mariji efodya. Inini ndachitosunungura tambo ndakanzwa vanhu kutaura. Chibva ndatarisa ndakaona ari mwana wangu mukomana nevamwe vakomana 2. Vasvika panapa ndo mwana wangu mukomana pakauya, vamwe vacho vakagara pamadziro vakabhenja ako kakaifeki kari pambuya apo. Zvakanzi mama pane madhiri aripo, pane foni yandakatenga. Saka foni yandakatenga iri kungoda $5. Unoona ndakavapa $8 yakashota kudidi yaitaura zvezvungu taura zvekuti gagaga zvi. Vanhu wacho aiwa usadaro. Iwe wakandipa $7. Hauna kundipa $8. Wakandipa $7 ndakati foni yaita $15. Iwe wakachema ndakubvisira kuita 13. Yaita 13 wakati ndine 7 asi 5 inotova kukumba. Ndopa akati anzi achibva atopiwa foni. Iye achibva atobuda achiti ndikunotora mari kumba. Ndotoya nayo izvezvi. Uya kwaakaita kuzotora mari hana kunokumba hana kutora mari nekudzokera. Akatoita some days. Asina kudzokera nefoni iye kana nemari yacho kana nechii kuti azivise vanhu kuti chii ndo zvaitika kana ndazoshaya mari kana ndazodini. Saka vakomana vaitomutsvaga kuti munhu watikapa foni atipa mari isina kukwana ari kupi, ndokuwanana kwakaita nezuro ndotsana kuti kwaita mumwe wacho. Saka vawanana kudaro zvakanzi saka mama ndipei mari $5. Ndakati ndina mari ona ndakarimisa munda nezuro. Ana baba wakaenda unasana sekuru apa ndakarimisa munda nezuro apa woti ndikupe futi andina kana sendi kana pa maswitsa ndotengesa andina kuwana mari Alfred. Dai wanga watora foni wadzosera varidzi. Akamhanya zveshomu kicheni mambuya akanotora foni akauya naye akati oi foni yenyu ndipei mari yangu. Zvakanzi nati ndini handisi kuda mari. Handisi kuda foni, ndiri kuda mari yangu yakasara. Foni dzoserani. Handisi kuda foni, ndiri kuda mari yangu yakasara. Saka baba wakangoenda kunotsvaga chitsvimbo chekuisa pamadhongi kuti tidhare maraini kaya chinoiswa kumashure uko. Baba vacho ndopa vakasvika vachitopuruna shamwe kuti titine madhongi. Vakati chii chikunetsa? Ndakangotaura zvegaga kuti anzi akatenga foni kwakomana asi maraini haina kupera. Zvona baba vacho ndakamuudza kuti chii. Tarisei zvinozva nenguva kuti yeye panapa. Ndakataura kuti foni inotengwa mushopu. Mekuti kana $10 unotenga upiwa risiti. Iwe unoramba uchingotenga mafoni muvanhu ende nyaya dzako dzichingoramba dzichingodai muvanhu. Naye Alfred ndagara ndichitaura panapa here nini. Alright, kana zvakadaro ina handisi kuda zvekutaura. Chibvai pano mwendi munotaurirana kwamakatengeserana foni. Aiwa vakabva pano zveshuwa nezuro kuseni takatosara takabopa madhongi edu takaita mariji edu kutonosvika kwamakasvika mariji amukonayo. Takaita 1 day kutonosvika uko. Ende takaswera tichimagadzirisa tadhara nemadhongi tasunungura madhongi takatoswera tichimaumbiridza zvakaita nebadza mai tichiumbiridza sekuma 12 to 1 akauya achita kuti achiuya nerodi inini takacheuka hangu ndiri munda uko. Baba vacho ari busy kurovera ningekini kana kuti hauna zvono hamena aifamba achiuya kwambuya uko. Auya kwambuya asati nataura naye kana kumudenda kana kudini ndetiita izvonoti mukomana anenge akadhakwa. Aidhakwa nemadrugs airova dombo asi isusu chaingotiudza ndechekuti dombo ndasiya asi ndeti unozviona kuti kana akadhakwa taizviona hatina namutaudza kana kudini. Asvika kwambuya zvakanzi inini sekuru hani ndo zvaakataurawo ini ndandisikwa handidi kunyeba ipapo. Akati inini sekuru munoita basa rekundinyaya kuvatoro. Hameno munhu aindinyaya kunani wewe hameno munhu wachataura. Sekuru apa wangu achangobva kugadheni unososera kuti vaite makomba kekuti vadyare chibage. Sekuru anzi havana chavakwanisa kupindura ndini ndoitoita zvona kuti munhu aita sei akadhakwa. Vasina kupindura anzi akabata ruoko akava munyongo.
munyongora. Munyongora rokwa nechimvu chake chaanga nacho akavati mvuu 3 kumusana. Ndofunga ana kuroho zvakanyanya ina ndisiwe nandisipo. Ipapo mwana akabuda mukichena chimanya robi. Mama imi Alfred ari kurova sekuru. Ndichadanya tsono kuti nanicha yaka. Uyu anenge akatakwisa ati kuenda kwa atina kuenda kuzvishuwa. Atina kana tombobvira tasvikako kana kudini. Taitotya. Pano kurarama kwese. Kana kumapurisa kusotanga nhasi kuenda todi ndibatsiri. Chitakishopu chaicha ndenge takapwanya. Upenyu ndererama pano ka handihwo. Saka abva kuna sekuru akabuda zvani brati shiti mbwa dzevanhu muda kundisungisa kumapurisa inini. Brati shiti mbwa dzevanhu kunditengesa kuvatorwa kuti inini ndipondwe. Mami nditengesa kuvatorwa kuti zviite sei. Imi manditengesa kuti ndiende ndeuti dai mamuri baba vangu dai mandiudza kuti madzinga vanhu avaenda zvakanaka kwacho neafriti. Inini yefoni ungoda ndiite sei zvakamirione. Anga ne simbi inoponoresa sekuru mapango awo kana vatima mapango kana chivanorova bango zisimbi iye chisimbi chakasimba chiraundi so ndo chaakanhongapo yange isiri yake simbi iyoyo yangoinhongapo ndiya sekuru achibva abata chimvuwo ndechake chekugadzira nebanga rake rekugadzira aiwa zvazvakamotifewa kugadzirwa zvangu chiti Robson urimbwe munhu unoda kuvinga ikoko akauya zveshuwa kumunda ndibaba vake akauya zveshuwa kumunda ndimona kumunda kwatatiri apo pakapfuudzika apo baba vacho vakaombera vainzwa isimbi vakati chisare sorry chisare wada ndite sei zvangu maifanira kundivharidzira kuvanhu vauya vachida kundirwisa imi makutonditengesa kuvatorwa manditengesa kuvatorwa ndipondwe mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara saka inini handifendega chatofa nemunhu panapa akaida isimbi vakaombera baba vacho achienda kwaari vachiombera zvanzi mbwe mutotokonyara inini ndenda kuparadza kudhara aityisa zveshuwa ende papasina chakanaka baba vacho achibva musofta ndo pakamuti dzvei maoko kudai ndichandamhanya ndakatora zvese zvinokwadza zvezvi ndichibva ndanoningirina ndichibva ndazvikandira uko ambuya obva zvitoro obva zvishifta kuviga ndiye kiri nabo wake ndiritorwa munhu panapa nini ndinotoparadza simba nanga naro pakaipa ziso rakabuda kudai zvakaoma nezuro kana mamechi acho nyange dai baba vacho vada kupira gotso daika ndaiona aivarova nesimbi kana musoro chaiwo baba vacho vakaona kuti nditotiza apa yanoumira mushe vakaombera kumuti sori chisare sori ndakanganisa zvamatengesa kuvatorwa zvadaro kikiri nababa vake imi baba imi mandidai baba vacho ameno wakadhuma nasi achiti sori chisare zino rakatobva zino hana vanga vakabva uri udhara but nesiro wakatozobva rimwe rakagumuka rimwe achiti ndoda kuparadzisa ndo pakazoya nonzi tapiswa naibaba wako kubvira kuseni namai ako ari mumariji vachingonetsana nebasa iwo ngochingombea chidini nyange kwavari kunokunyaya kwacho kuvatorwa ndikupi ana ambobuda gedhi abva ngomutora akamhanya naye akati handei achimudhonza achibva amira apo obva afamba kutanga kufamba yambuka waye yekwabankuru kuenda mutakisho kumabankuru kwangopinde imomo abva arara bankuru vaito vakaodanga ravo vangota mheno bankuru havana kuuya pano kana kudini vaingoonawo vari kure vakati ndakaenda zvinozosarira inini kunzi imimi ndimi mune zvese pamwe vanogona kupandukirwa nengomana vaitotyawo havana kuuya kana kudini asi arara utakishopu bankuru vati ndingamudzinge mutakishopu inini ndiri baba wake still rege yangozororemo mukana isu takatozvona kuti aenda umo kuuya kwake tachidzidzirika chidini ende ndo zvakaenda ichiti achidzidzira ichichi asvika kuya mutakishopu obva aningirina obva arara arara bankuru aitonocheka anzwa achitotaura vese ambati ndikunzwa kuchena musoro wangu uchanzoda mvura yekunori zvanzaiwa ndisei musoro mvura abva iswa mvura musoro kudai munhu atanga pitiri ndotasira bankuru pakazoncheka kechiti munhu anga atofa ndo zvakaitika ende pano tasina nodhina naye asi manditengesa kuvatorwa sematendemesa ende munotaurirana kwamaitengeserana foni ndekuti pano ndaneta hapana jeri risingazivi baba vacho hapana koti yavasina kuenda vachimedza mwana wangu wandaitodende ndo first born yangu asi mwana wekunzi kana kuti tinonzi takangoita kudini mwana wekutobereka ende zvishuwa asi nyaya taingonetsa nayo kuti tisaite madrugs dombo chairo kana mchikwanisa unoona nyange patakishopu pacho vakapwanya enda akandibvumira kuti aendeni wakatopwanya nezuro ndikutaura zvekudhara kuti aiwa zvanezuro hazvisi nezuro haana kupwanya nezuro zvandatsanangura izvi ndo zvanezuro chete alright uyu mukomana uyu anga akura sei anga nemakore mangani ndiwa 2002 anga achiri mudiki madhiragi anga akumbidza alright nyaya yemadrugs akaitanga rini
pakuzotanga kuziva kwenyu mimi kuti munhu uyoyo ndakatanga kuziva ndine nhumbu yemwana wangu 2023 ndaenda kwaLandasi ndiri kuno kundaizviramba taya vanhu vachitaura taura ndaiti akana vanonebira mwana wangu ndaimuda zvakanyanya dzese nyaya dzaiita ndairamba zvekuti vanhu vakandoita kuti ndovanotuma mwana asi hapana panomutuma asi ndairamba ndekuti stedi yanga rega ndasingafungiri kuti ari kuita zvemadrugs azoenda kwaLandasi kwaamai vangu inini ndokwakanosvika kwaLandasi ikoko au kwanga abhebha anga abhebha madrugs ekuti zvava zvakaoma danga rehuku dzasekuru ake saka ripedza kuti sekuru ake akati hazvinomosva muzukuru wangu ndichingofonerwa kuno chingofonerwa kuno anga abhebha saka ndakazoenda kwaLandasi kuti ndine nhumbu yemwana wangu uyu akauya panaka zvakanzi panaka kanonzi Katete so kwakauya vedrug section vedrug section vachibva vatosunga Katete kaizvanzi kabatwa nedombo ndakashamisika ndikati Katete akakaitengesa dombo saka adzoka ndopana nhaite tinotengesa dombo anza zveshuwa chichichichi handiite ndasiya futi ndasiya handiite vaenda marondera zvakanzi nhaya mai Alfred pane mukomana anouya panapa anozviita anonzi Lei asi mukomana iye akafanana nababa Alfred zvekuti ndakati akaita sei ndakavabvunzisa zvanzi akadai mutsvuku akadai but ini chinondinetsa Liu yakauya panapa aihwanda mazuva aiuya pano achidai mukomana iye akutopinga nedombo mwana wenyu moita sei ndakati ndoita sei zvakanzi mai Alfred uchaenda ndokubatsira sei ininiwo handizivi kuti unodini ndakati sandoita sei zvakanzi handiziva mai Alfred but mwana iyeka ari kuvhiringika nedombo ndakati oraiti tete ndopaakatongobva kwaLandasi achiuya achiditsanangurira stori yake mabviri akaita kwaLandasi ndakachema akatondipupura kuti mama ndasiya dombo aitaura kuti andaisvika nguva yekusunga dombo negare ndichijamba miti ndichiona kunge ndiri kutsomwa aitaura mahistory ndakachema ndakati mwanangu siya zvandasiya mama inaingonditi ndasiya mama asi mwanakomana handifambi naye nesingazivi asi action ezvinozvi zvamanje angangoti akatirova maitozvionera mamusabvunzi ndonoti range ratomuvhiringa akangorirova chete mamusingabvunzi maitozoona kuti nhasi chakachaya isu kana usatouya painzi sekuru didi ndonyaya yacho taitozoona action nhasi kuti ngatimusiye totongoti ngatimusiye aite zvaari kuita aiwaita zvaari kuita sadza achiramba gogo andotuteza asingajezi sadza sepapa ndozvaiita aiti kana rirova acha alright makemu tobeki udzeni ature mudro rembeta ature mudro mungoona yamune mawane alright pane pandoda kunzwisisa matsanangura maitikiro akaita zvinhu nezuro muri Zimbabwe ingave nemubvunzo kuti ane kana kumborohwa here kana kwaakaitwa kana kuitwa sei ipapo inini kuona achirohwa kana kwaanga aenda ini handidi kunyeba ini handina kubvira ndabva panapa taitoita marejendi takaswera tiri munda asi vanhu vakuzoya manheru hanzi mashutiro aita mutamba kwakakaipa kune hondo dzakatoitikeko kupi kumutamba alright vanhuwo vanga vakutaura vanhu vabude pachena asi vanongotaura kuti zvakaoma mai Alfred hondo yaita mutamba achizoya panapa hanzi kwakakaipa saka ini handisiko hangu iyo zvandipupure kuti ndakamuona achirwa kumutamba ndeuti handisiko asi yaiti zvoni ndapondwa mwenyu wafara mandipondesa nevatoro mwenyu wafara ndeuti mapagoa yedu sekuti pano munotaurirana ikoko mandipondesa nevatoro saka ini ndafa mwenyu wafara asi handife ndega bvaita chimoto hapa pakaipa alright kurova kuti kurwa kwaakaita kana kuri kuti akarohwa hondo iri kutaurwa kurova kuti akaitwa kanonzi kafira mberi akatuya pano vanhu vakaonda kutoteseka kutuya pano nyamabvudza vanonzi mejefu ipapo vataura kuti mwana anga ari mhepo maFred zvekuti baFred vaitofa ende inini maonero angu anga ane mhepo cheyange akatomugara yekuti anzi kana mutamba mamusingatauri vari kutaura kana nanhasi kana sekuru akasabhuka vataura kuti maFred zvakaona vanhu mutamba nesu saka zviro tanga ndikafira mberi ngekuti kutongosvika pane iri mhepo yekungonza mai acho nababa vacho vaagikiridzana navo vadai ndo vasodai ndikuti sekutaura kwokutongoitawo vanhu hapana zvekuita senyaya pane paitika chinhu ndosaka tichizouya kuti tichinzwa nyaya both sides kuti nyaya yacho zvimbofamba sei because paitika nyaya inobuda nemabudiro akasiyana siyana ndozvimaitikira acho zvakaitika aiwa tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa nemwana right mungatiudzere kuti kuya kwakaita polisi
Mukatsanangura kuuya kwakaita polisi. Polisi yakati chii uyezve process yese yeurongo hwese kuti iri kufamba sei? Polisi yakauya nezuro yakatora bhodhi nambuya nasekuru nababa wake nabankuru ake vakaenda vachisema witness. Asi zviripo pari zvino hakusakuwanikwa information yakakwana ndekuti vari kuti vane statement yavasati vatorwa nemupurisa wavari kuda kuti atore statement. Saka mupurisa kana atora statement ndo patichazoziva kuti vachazotora another way yei. Ini chandikangonzwa ndechekuti baba vacho vakati hanzi kudiwa mari yemochari tendo rasi pasuwa. Alright. Wo inenge ichiri kutobhadharwa futi but uya anenge adiwa postmortem futi ka? Postmortem vaitaura kuti pakudiwa postmortem futi, saka handizivi kuti postmortem yacho inobhadharwa here, handizivi hangu kuti zvinofamba sei. Mama, taida kuziva kuti pavana manga mune vana vangani? Taida kuziva kuti pavana manga mune vana vangani? Inini ndandine vana 4. Wekutanga mukomana ndiye Alfred, wechi2 musikana Eosi, wechi3 musikana futi Enia, wechi4 kadika kanonzi Elfas. Ndandine vana 4. Alfred ndiyo ndakabereka 2002, Eosi 2006, Enia 2012, Elfas 2023. Kuri kuti musikana wayo ato munhu mukuru ka atokura. Saka vakaona zvese zvichiitika. Anga asipo akarurwawo kunotoni, asi ndakamufonera akauya. Ko vamwe vana vadika havana kuona chiitiko ichocho? Musikana uyu ndichitomuti yani amhanya baba vanofa kana ini amhanya. Ini akati handidi ndisarire inini nyaya yekuna Bashi, handidi. Akaramba kutouya kana pazviri, akaramba. But ini ndakauya ndakarandutsira ndakadini nyaya inosarira kuneni ndikuti Bashi vakabata maweponi, nyaya iyo ichatosarira kwandiri, saka inini handidi. Akaramba. Wasi mukomana yanga atone umuri yake? Ane vana 2, Ashri naBinisha. Ende kutotora siyana nemukadzi ndounonga anga atanga zvemadrugs. Ndokusiyana ndongotongoparira kuita marriage zvamuchose, mukadzi avambofunga kudzoka. Sa hapana zvinhu zvakabuda, vangoperawo zvakadaro, mukadzi atozviona kuti hapana. Zvakaoma izvezvi kutaura kana gumbezi kana plate kana zvese akatengesa anongova munhu. Madrugs kwaanorara ndikoko, kwaanodini ndikoko, ndongochingwa muupenyu hwake. Akaenda kwateta mejona akasvika vabika kana akadhaka kuti mandisira poison avaji, akatombovabira zvinhu zvese. Zvakaoma zvazvo zvimwe zvese izvi, kana hama dzaingoti hazvina basa but zvino manje nyaya yeviolence hapa zvekuti ini ndoona nyangwe dai papachinzi baba vacho dai vakapira gotsi, nyangwe nanhasi dai maingonditapa nawo kuti chii chakazoitika, ndikuti ini ndinawo munda apa pakaipa. Vakaombera murume mukuru, ombera mwana wakape sori chisari, vaona kuti simbi yange yakaipa hapa pakaipa. Ini handipo pronyepa, mwana wangu ndaimuda ende ndinotomuda nanhasi ndairwadziwa. Hapana baba vacho nyangwe achinzi aba, nyangwe zvatinotoziva kuti aba, ende vanhu vese musha munoitozviziva baba vacho aimiramira. Hapana koti vasingazivi kana jeri zvose, vaimiramira unobhadhara mari mabherauti nemabherauti, achinzi arobha vanhu vese namachako achinzi avarobha, vachinobhadhara mabherauti unotoni. Honzi baba mapurisa kuti aiwa baba mwana wenyu miramira, vaimiramira. Tozonzi ndamuvenga nhasi ndekutoita kuti madhiriti wefoni tudikidikiti. Ende tatisitori nazvo ivo vaitoti ibva panapa unopedzera nekoko, vaiona kuti vanhu vari kuita ngwasinonzwanana vakati zvakomana wemadrugs. Ini moza ndakatombofunga ndimpe $5. Ndagara kuti vakomana wemadrugs ka unogona iri tiki kutoti vanopota vachiuya vachindikorokoza pano mazvese zvoti dai ndakaziva kuti ndo pazinosvika denda rangu pa $5 yacho zvakapera. Asi ndakafunga kuti kutsvagwa mari uko mangwana futi uchanzwa kuti hanzi foni $30 ndobuda futi mari mangwana futi hanzi foni zvakati kana chakati, ndo zvandikatorigidzira buda mari. Azvirevi kuti ndandisina $5 mari ndaitona ibva ndaityira kuti vakomana wemadrugs ndinotozobuda mari daily pano ndini, ndo zvandikarigidzira. Because vakomana wemadrugs kana asitorina mari hazvitobude zvakanaka, because anengada kutenga rimwe muri Zimbabwe muri kuinzwa nyaya yatinayo muzuva ranhasi, nyaya dzemadrugs dzanetsa muZimbabwe, dzatingati new pandemic. Mhuri dziri kurasikirwa zvikuru kuburikidza vana vari kutadza kubhevha zvakanaka, vamwe vacho vari kuparadza upfumi
hunenge huri pamba. Munhu achazive zvaanoita anongorara kwaarara, anongoswera kwaaswera, zvokuti vanhu havazivi ari mupenyu here kana kuti ari kuita sei. Asi iri panapa mangozvinzwira inyaya inotyisa yasvika pakuparara kwehama yedu mhuri yeZimbabwe. Zvinosiwisa dai hurumende yagona kumiramirawo panyaya dzemarehab kuti vanhu vagona kubatsirwa vari kusangana vabereki vari kusangana nevana vachiita zvemadrugs. Chirimo munyaya yamukoma Alfred vakatisiya nezuro. So tina tete vatinavo panapa vatoda kuti kurukure navo tichinzwawo nyaya kubva kusaidi kwavo tambobva mukutaura namai vaAlfred. Saka pari zvino tatitaure natete tinzwe kuti zvakamira sei. Makasimba here? Tiripo hedu, makadivo? Aiwa, tiripo. Munogona kukwidza yenyu izwi renyu pichana. Right. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva ukama hwenyu hwamunawo naAlfred anove ndiye akatisiya. Aiwa, ukama hwatinawo inini naAlfred mwana wehanzvadzi yangu inini. Alright. Nyaya hombe yatingada kuziva ndeyekuti muchiziva muzukuru wenyu Alfred upenyu hwake anga ambori munhu akaita sei? Paupenyu hwake muzukuru wangu aiva ari mwana akanga akanaka chaizvo patsika aive nadzo. Asi akazongopanduka kwenguva shoma shoma. Tanzwa kuti ari kuitawo zvedombo izvozvo zvanori dombo racho handitombozivi kuti dombo chii. Eish. Alright. Atenga kuita zvedombo. Ndezvipi zvinhu zvamakatenga kuona mukati meupenyu hwake zvamukati pamwe naapapa tanga tisina kugadzikana kana kuti chichi? Ndakatanga kuona mwana ava kuchinja magariro, haachatya mubereki, kana iyesu hachatikudza. Kungoita yese kutora tora muvamwe, achingotora ukatsiura anokukwidzirawo izwi inenge charohwa. Alright. Saka ndo patakatanga kuziva kuti mwana wedu uyu haana kumira zvakanaka. Eish, zvakaoma. Tichidzoka munyaya nezuro. Mungatitsanangura here kunzwa kwenyu kana maonero enyu kuti nyaya yakanyatsofamba sei yanezuro? Nezuro inini nekusangana kuti handigari kuno zvangu. Nogara kuBranchini. Saka yanezuro kungofonerwawo kuti ndinzwe kuti ndozvaitika. Mafonerwa ndakaitwa ini. Ndakafonerwa zvichinzi Alfred ashaika asapondwa nababa wake, ndo mataurwa ndakaitirwa ini. Alright. Imi manga kukudzai ndiani anga kupira nyaya iyoyo? Munhu weukama here kana kuti vanhu vemunharaunda? Inini weukama havana kutondibata nekuti foni yangu yakafa. Ndakatobatwawo nasawira wangu uye atofonerwawo nevamwe vake. Asi akarwadziwa nekuti handingarari ndisina kutombonoona sawira wangu kuti ndigare ndamubatisawo nyaya iyoyi. Agara aiziva kana achizouyawo munhu iwo anenge watoinzwa. Alright. Asi kwamunogara kure nekunoko? Hongu. Alright. Munoti makafonerwa. Alright. Ndingade kuziva kuti pakufonerwa kwacho kwamakaitwa nekuzosvika pangava here nemunhu anonzi akasungwa maererano nenyaya iyoyi yakaitika kana kuti hapana munhu ari mukati memaoko emapurisa? Apo handisati ndanzwa hangu kuti pana asungwa. Ngonzwa kuti vanhu vachiriko kunoteni vakagara, saka handisitomboziva kuti vakasungwa wacho ndeupi. Alright. Mukanyatsopatsanura here kuti vanhu variko ndianani uyezve varipo kuti vari kumirira mastatement here kana kuti masuspects kana kuti chii? Apo handizive sezvo ndanga ndisipo hangu kuti ndizive kuti istatement chete here kana kuti kususpectwa kuti ndivo vakazviita, hameno handizive. Alright. Imi hamuna kuwana here nguva yekutaura nehanzvadzi dzenyu pamakauya pacho? Ndauya nhasi. Mauya nhasi kuda kuti imi nehanzvadzi dzenyu hamusati matoonana? Toonana, handina wandati ndaona. Alright. Aiwa. Pakanaka. Tinotenda neumbo hwenyu hwamatipa. Tichingoti tine urombo nekushota mumhuri. Mhuri yeZimbabwe tichirimo munyaya yamukoma Alfred vakatisiya. Tiri pano nehama yatinayo kuti itaure umbo hwayo
kuti nyaya yakamira sei. Makasimba here bro? Oho, mbo muzukuru wangu. Muzukuru? Zvadzosvika pazvasvika apa tatisingatarisire kuti ungadaro tinorwadziwa chose. Ndakachikumbira kuti mutitsanangurire kuti pakugarisana kwamaita nemuzukuru wenyu zvanga zvakamira sei? Zvanga zviri manake ichi chigure. Muzukuru wangu chigure takamupinza zigure kudhara stereki. Asi takamupinza zigure kudhara hamene kupanduka kwacho kwangakauya kuti ndekupi asi muzukuru wangu. Alright. Ko nyaya yatiri kunzwa yakutanga kuita zvedombo haana zvimwe zvinhu here zvaiitika zvamunganongedza kuti chinhu ichi? Umbavha nedombo rake. Umbavha wacho umwe wacho wanga wakutoita sekuti chero kana akatonenga akandibata pahuro ini. Nzuwe nyara ndokutema nepembe. Saka izvozvega angapanduka zvake asi handina kuti Mwari amutore zvake patirira nhaka asi wanga asvika kwanyanya. Alright. Zvamatotanga bata pahuro zvanga zvekubata ngunzo here zvekuti ari chimwe njada kutorerai kana kuita sei? Akatontorera. Ndakuonai kwatanga muri muchitenga ndandatengesa zvidhina. Ndakuonai kwese kwamamuri unoda kuti kunditora ndichida handionga waya kumba toti pasito ende ndakuda kutonge ndakubuda kutoiza akatongodbvuta sekutora momwe abva azoti hafu to hafu ini ndakutoka kuhafurira abva ndipa $5 atora 20. Ini handisingazivi kuti atopinda mufuta akatora bhutsu vatonanaye nguva yakareba wana asi makuseni kuchiedza angatora uziva mwangu azomuka asaita chitondidzipa paura ndekandiudzana mai ndokuraya mutana nechibhema chimwe chombo chiri kombo chiri kombo Bennett. Nama yavo ndauza kuti ndibatsireiwo wone mwana wenyu. Alright. Kupa nyaya yakaitika yakazopa kuti yazoparara hamuna zvamakanzwa here kuti zvakanyanya? Aiwa iyi ndatozomutswa usiku ndofuka kunenge watokwanga wakuedza kuma3 ndopa ndamutswa kuti wene ngoma ari furi dhafa ndava ndatinomboramba ndakarara kundamutswa kuma3 kuna watatoya kuma3 nengoma wezi chigure zvake uye ndamutswa kuma3 kwatozochena ndiri kunokupa ndatodzokera ndopa ndiri kutodzoka izvo ndichitodzoka kuno. Alright. Asi hapana here kunyere kupirwa makanzwa? Ipapo ndikanyebe hapana kana chandambonzwa shoti yacho yekuti ichi chakaitika. Aiwa pachokwadi chaichabuka ndichatonzwa nematauriro anenge akuitika because kuti muzukuru wangu. Isusu tambonzwa pachitaurwa nawo yefoni yekuti foni chimamashamwari ake akauya yamari nenyaya yefoni. Imi hamuna kunge mainzwa here nyaya yacho even kuvaona vakomana vacho? Hai ndangomutswa chete kuseni zvinzi kwaita nhamo kuti hamina wangu achifoni wangu akatandarama ndobva ndazouya zvinzi uya nengoma ndopa tazotandara ndabva ndatoona kunze kwaita wangu atoedza kudhara. Tine urombo nekurasikira naari fuletera urombo zvichioneka kuti tinoda kuramba tichengeta namwari tiende mberi tichiite tichirarama. Tinotenda muri Zimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo tichitaura
nasekuru vaAlfred vachitipa umbo maziviro avanoita maitikiro akaita nyaya kusvika pari nhasi. Zvichakadaro tinoti rambai munesu tichikupai zvimwe zvenyaya idzi. Zvechokwadi muzukuru wangu tikutorwadziwa chaizvo kuti akumana muzukuru wangu azondisiya pataimu iyoyo, chero dai aingoita zvaaingoita izvozvo taingoti ingorarama titete tiramhenyi kouku. Maita basa ndamboona sista wangu wandasiya panapa, ndavasiya panapa ndasandisi panapa pandazoenda kumba. Mwezi kumba kwacho kwauda kutoenda uchinodongorera futi because vakomana vacho vanogona kunge vatosvika vatoburitsa kana mbudzi kana. Alright, mire mukutaura nemukomana wewe. Muri Zimbabwe we are back nenyaya yamukoma Alfred. Ndasinda mukoma wandinawo panapa vachaguzisa iprista ravo ndiani uyezve neumbo hwavo kuti zvakafamba sei pamaziviro avo avanoita. Mukoma ini ndandiri pamusha wemukoma wavo ndazviona vanhu varwodza anobata ndobva ndadonza mwana wacho avo azosvika kufira. munganitsanangura kuti minista renyu ndiani? Takotera. Alright. Mune ukama hwamunawo neakasi? Ndara wacho ndiyo friend yangu, shamwari baba wacho. Alright. Asi pamaonero amakaita imimi zvakanyatsofamba sei? Vanhu vakarwawo kumba kwavo. Saka inini unoona kuti vanhu vairwa saka vanhu vangafi bhita ndinonunurawo pandakadzonza mupana ndikati shandei asvika pagedhi apo pakazoya kunokuizira kwazvakakana. Kurova taitorwisana nevabereki vake? Alright. Imi kutonobata makaenda kumba kwacho kwamunoti mamuri mumunda makatosvikako? Vanhu zvamuri kuita isiri vandadonza mupana pakunobuda negedhi ndozvandakaita apa azodzidzirwa kwafira. Alright. Hapana kumwe kutaura kwaita? Ina ndingaziziva kuti munanga inyaya inotyisa muri Zimbabwe. Nyaya dzekutsanangurwa panapa inyaya inosvibisa zvikuru. Isinyore kugamuchira nyaya dzakaita saidzodzo. Saka inini ndoti kutsanangurwa kuti nzvimbo yakafira panapa ngatsanangurwa kuti vanhu voona makazvina zvakaita sei. isu taitonge tiri padanga apo titovaka tainye zvataita but munhu aafungodonerwa muno ndevababa vacho vangofirwa muri Zimbabwe munombozvizvira tikada kuwedzera mazwi topedzisira takutaura nekwatisina kuswera asi ndo matsananguriro ari kuita maeyewitnesses. So nzvimbo ine zviri kunzi munomu ndipo paakazopararira. Saka tinenge tikusisai zvakawanda mukutaura kwatiri kuita nehama neshamwari dzakatikomberedza kuti